Mangwanani zvakare vana vaMwari, mufaro wangu kuchingamidzai kuchirongwa chedu chamazuva ose Konhai Pastor. Pachirongwa chino tiri kuzama kubatsirana kupindura mibvunzo yatiinayo inopindurwawo zvakare neumbori mubhaibheri. Saka sunungukai kutumira mibvunzo yenyu even on this platform or manhamba ari kuratidzwa paplatform panapa. Tinowana nguva yekutarisa mibvunzo yenyu tozama kubatsirana. Nhasi tiri kupindura mibvunzo. Vandiri kufungidzira kuti munhu abvunza mubvunzo uyu akambonzwa zvimwe zvidzidzo zvekumashure zvatakaita uri maringe nezvekudya. I think we have done 2, 3, if not 4 presentations on issues to do with food yakabvunzwa nevamwe vedu kumashure. Saka mubvunzo wabvunzwa uri kutiwo, Konhai Pastor, kudya kana kusadya nyama kune chekuita neruponeso rwedu here? Kudya kana kusadya nyama kune chekuita neruponeso rwedu here? Ndiri kufungidzira kuti pada munhu akanzwisa zvatakadzidza mumashure zvezvingadyiwe nezvisingafaniri kudyiwa, but apa anangana nenyama chete, asi kutaura zvakawanda. Now ndira kutanga ndaverenga kuna Leviticus chapter 11 verse 1, 2 and 3. Inoti, the Lord said to Moses and Aaron, say to the Israelites, of all the animals that live on land, these are the ones you may eat. You may eat any animal that has a split hoof, completely divided, and that chews the cud. Ndanyanya kutsimbizira pekuti you may eat. Okay? Because muchatarisa kuti mukadzoka kuna Genesis paipiwa Adam naEve zvokudya. Mwari akati, I have given you every seed bearing herb and all fruits, that shall be your food. That shall be your food. But tiri kusvika panyama pakunzi you may eat. Saka munofanira kuona mutsauko wazvo ipapo. Zvazvinoreva hazvo nezvekuti outrightly God did not say no, but you may not eat. You may choose not to eat, and you may choose to eat. But kana wada kudya zviri kunzi sarudza dzinodyiwa dzacho ngaive iri mhuka inodzeya ine hwanda rakaparadzana. That is what you may eat. Then mukaenda pana 1 Corinthians chapter 3 verse 17, Bible rinoti iro, if anyone destroys God's temple, God will destroy him, for God's temple is sacred and you are that temple. Okay? So Paul ari kuti panapa isusu miviri yedu iyi itemberi yaMwari. Ani nani anoita anything that destroys this temple, zvanzi Mwari achamuparadzawo zvakare. Saka pfungwa yatakuda apa yekutanga yatabata ndeyekuti Mwari akatendera kuti nyama idyiwe. But pfungwa yatakuda apa ndeyekuti ani nani anoita zvinoita kuti muviri waMwari uparadzwe iri temberi yake, zvanzi Mwari achamuparadzawo. Ende zvimwe zvinhu zvinoita kuti temberi yaMwari iparare zvatinoita sevanhu kuburikidza nezvatinodya. Saka nyaya yezvekudya hatigoni kungoidismissa outright kuti haina basa. Somehow iri linked nekuponeseka kwedu. If we are careless with taking proper care of our body temples, and God is also going to destroy us. But tauramba takadzoka panyaya yabvunzwa nemubvunzo wekuti ko kana pari panyama, nyama dzakanyatsospecifywa kuti idzodzo tikadzidya kuparadzwa chete. Yekutanga Isaiah chapter 66 verse 17. They that sanctify themselves and purify themselves in the gardens behind one tree in the midst, eating swine's flesh and the abomination and the mouse shall be consumed together, says the Lord. So nokuti mubvunzo wangu kuti ko kudya nyama, vamwe vanoti nguruve flesh yayo inyama inodyiwa, vamwe vanodya mbeva, vamwe vanodya, but pari kunyatsospecifywa manje zviri kunzi izvi mukazvidya izvi ndiri kukuparadzai. Saka ndinogona kuti hongu ndoti kwete kumubvunzo, kuti hongu nyaya yekudya nyama inogona kuita kuti tirasikirwe neruponeso, especially tikadya nyama dzisina kunzi idyai. But ndozotiwo zvakare kana tichidya nyama dzakanzi idyai, zvinogona kusava nechekuita neruponeso rwedu, but pazvinozova nechekuita hunge dzakanzi idyai dzacho tikadzidya zvakare tichikanganisa, zvinosvika pakukanganisa miviri yedu. Kana kuti yakanzi idyai yacho uri kunyatsa kuona kuti asi iyi ndeye mombe yatofawo nezvirwere zviriko mazuva ano, iwoti nekuti yakachipa, rega ndiitore ndidye. Ukaita zvirwere nekuburikidza nenyama iyoyo yawakatenga uchinyatsoziva kuti ine chirwere, hanzi naPaul, God is also going to destroy you because you did not take proper care of his body temple. But regai ndinyatsoverenga kuna vaGalatia. Regai ndiverenge kuna vaGalatia chapter 5 verse 22 na 23. It's a very common text. Verse 22. But the fruit of the Spirit is love,
joy, peace, long suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Against such there is no law. Saka even nyama yakanzi you may eat, if you eat it without temperance, zvinoona kuti hauna mweya waMwari. Saka zvinhu zvaunoita usina mweya waMwari hazvibvi kuna Mwari, zvinotobva kumuvengi waMwari. Saka konoona unoti kana vakudya kunyange nyama yakacho yakanzi you may eat, vanoidya zvekuti vanhu vanotora mapikicha vakaisa paFacebook nepasocial media. Vanhu ivavo they are going to be destroyed because they lack evidence of the presence of God's Holy Spirit. So we need to be very careful, especially panyaya idzodzo dzezvekudya. Yes, kune zvakaspecifiwa naMwari kuti izvi mukazvidya ndiri kuparadzai. Kune zvimwe zvakati izvi mungadya but idyai under these conditions, nemwero nekuzvidzora. Tikatyora mirayiro yakaita saiyoyo, yes, I would say therefore this is to do with our salvation or being destroyed. I hope this has been clear. Sekutaura kwamazuva ose kana sina kunyadzojeka, sunungukai kuramba muchibvunza kuti pasa apa ko pakati panozoti kudii. Tinoramba tichibatsirana. Mwari atikomborere. Amen.